Muzonyanya kuita. Munyanya kuita. Ndaimbonzwa kuti kana gogo wangu akambotaura kuti sekuru wangu ainyanya kuita. Asi ndasingambozvibhilivha semunonyanya kuita. Ofunga ndaida kumboita ere. Vamwe varume vanotoita but ndoitawo ndoza story izvo. Asi zvenyu zvanyanya. Zvenyu aiwa zvenyu zvanyanya. Ndozonyanya kuita kwacho. Aiwa. Ndasingatomboda kundiite but ona zvonetsa ndakatombonzwa mama wangu achiti sekuru wangu ini hanzi vaita zvanzi daddy wangu aitonyanya kuita manje. Ndosa choindoita futi. But munozonyanya kuita kwacho. Hanzi daddy wangu aitoitawo futi kudaro. Unaona? Iba ndochikati mwana wangu anogona kuzoita futi. Afani kutomboita zvamunoita imi. Aiwa, zvenyu zvanyanya izvi. Ona nditomboda kuita zvimanyimambwa izvo. Ona, ipa ndangobata chidhaka ipa ndichicleana panze pa pipe yakabloka pagali pa ndongo patita izvo zvimanyimambwa izvo handizvifarire zvinongoita ndikabata dhaka chiti zvinhu zvangu zvinoshuka zvinonzi zvimanyimambwa. Alright. Imangoti ndonyanya kuita. Zvinonzi munoita zvimanyimambwa. Hanzi chero daddy wangu waitawo futi zvangu but yaiti ngobvisa ningirikini. Nyatso clean boze.